Kwaziwai vana vaMwari, tinokuchingamidzai muchirongwa Amazing Word, apo tiri kutaura pamusoro pemaseries anonzi iwo Christianity and Psychology, Study of Human Mind and Behavior and Christianity. Zvichireva kuti kudii isainzi pachezvadzo. Sainzi idzi tinokwanisa kungodziwana badzi mubhaibheri. Bhaibheri chete ndiro rinokwanisa kustadha nekucontrola human mind to the fullest, meaning to say education yese ingaitwa pano pasi, only Bible ndo chete rinomira pakudzidzisa nekunecha mind yemunhu. Tikatarisa muzuva ranhasi tine generation yanyuka iri kungopiwa mbiri nenickname yekunzi ama 2000. Generation iyo yakamuka why? Maparents isusu hatisi kukwanisa kuita nature vana tichishanda nemanual inonzi Bible. Vana vazhinji vakuswera vachioneswa angava mavideos, mamovies anoshowa violence, mamovies ari kushowa sexual immorality, mamovies ari kushowa disrespect towards parents, mamovies ari kukurudzira pride. Vabereki ndozvatiri kuita izvi. We are removing that manual. That's why that generation yakacreateka. We removed that manual nekuti tikwanise kuchengeta nayo vana. Tarirai nhasi uno taane generation iri very very violent, iri very sexual immorality, iri very very disrespectful. Zvakabva papi? We removed that manual. Both Old and New Testament inotibatsira kuita nature those hearts, those minds dzevana vedu. Vana vedu vanofana kukura vachikwira manera eupenyu vachigaidwa neBhayibheri. Vanofana kukura muchikristu chavo vachigaidwa neBhayibheri, both Old and New Testament. But removing this zvakonzera kuti vana vedu zviite kunge zvigevenga mukati mumastreets umu, zviite kunge zvigevenga mumaruzevha umu. Why? We removed that manual inokwanisa kuti nature sevanhu, even isu vanhu vakuru tinogona takatokura takarasika, tinogona tisingatozivi kuti todii. Bible is the only education inogona kunature psychology dzemunhu. Chechipiri ndichochi, Christianity provides atmosphere of peace. Mwari vanotikurudzira kuti titsvake nzvimbo iri very peaceful, nzvimbo yekuti haina chimwe chiri kukonzera ruzha, especially muimba yemukati. Ukapinda mubedroom mako wozvivharira, musina kana noise, musina chinokudisturba, wopfugama wonamata, woita communion, kusasunga wirirano yemwoyo wako naMwari. Zvinoita kuti Mwari vataure mukati mehana dzedu. That quietness yatinowana tiri muimba yemukati inotipa kuti tinzwe shoko raMwari zvinenge zviri nani. Shoko raMwari tinoribata zvinenge zvine kaudzamu. Tinonzwa Mwari vachitaura nesu kana takapinda muimba yemukati. Kana tapinda mucommunion tiri around atmosphere yepeace. Zvinoreva kuti izvo physically and spiritually tinoitwa healed necommunion naMwari. Zvakureva izvo kuti zvirwere zvinokonzerwa nestress zvatotaramuka. Meaning to say, chikristu tikachitevera nemazvo, stress is stress free. Hatiiti stress kana tiri kuna Mwari nekuti tinenge tichipedza nguva yedu tiri mulight nepeace yaMwari. Amen, vana vaMwari. Chechitatu ndichochi, religion yaKristu ndo chete ine effect yakakwana yekurapa zvirwere. Tikatarisa behavior yevanhu nemind yevanhu yava corrupted because of zvirwere izvi. Satani ndiye akatanga nezvirwere zviri kubata pfungwa dzedu, asi chingangotirapa chete ndiKristu. Kurwara kwepfungwa uku ndiko kwakonzera kuti vane kutenda kwakaminama kana nevasingatendi vauye nedzidziso dzakaminama mukati mekereke. Iye zvino zvitendero zvatakutarisana nazvo, makereke atiri kuona munyika umu,
muri kuitwa zvinorova, muri kuitwa zvimwe zvinhu zviri weird. Takuona mamwe makereke ari kuita zvinotoshamisa. Vana vaMwari, madzimai ari kubhinywa, vari kuexposwa, kubvisiswa hembe mukati memakereke. Vana vadiki vari kuroorwa. Inyaya yechii? Brain dzedu, mindset yedu nebehavior was corrupted by Satan. Asi Mwari vane basa ravari kutobata even nezuva ranhasi, kuclear mind iyona. Tinozviwana pai kuti mind dzedu dzive clear? Shoko raMwari Bhaibheri ndobadzi rinokwanisa kutibvisa pane zvinhu zviri weird zvatingadai kusangana nazvo mukati memakereke. Zvingaite sei tinopenga kana tichitevera shoko raMwari, but is the only soother wemanevhisi edu. Chifo ndichochi, mukurarama kwatinoita day to day, tinomhanya tichikwidza, tichitsvaka, tinosangana nezvinotinyangadza. Dzimweni dzenguva toshaya peace, dzimweni dzenguva tosangana nezvinorema, dzimweni dzenguva tosangana nemiedzo. Tingadii? Tinodzokera sepanambotaura pekutanga paya, tinoita communion naMwari. We can get peace out of that. Tine vamwe vaya vanotaura kuti inini zvemurume handichadi, I want a peace of mind. Hakuna kwaunowana peace, only peace inobva kuna Jesu Kristu. Paunoita communion naKristu ndo chete paunowana peace. Just imagine wati wewewo handichadi zvemurume, ndakuda peace of mind. Chiona matroubles aunozogadzira just after that divorce. Either vana vachasara nababa, iwo hauchisina peace of mind kuti vana vangu vari kurarama sei, kana kuti uchatakura vana, baba vakuda kuona vana vavo, ivo vozodii, vakupota vachiuya, munhu wawaiti ndikuda peace, ndoda kutiza ndiye kuramba achidzoka. Mukurarama kwatinoita zvekare, tinoona kuti tinokwira nekudzika, tichitsvaka, tichitsvakurudza, upenyu hauna kuchipa. Hongu pano pasi pakatiomera. Tikatarisa kuti vari kutambura vanounganidza navo nevana vavo, vachibatanidza kuti vadye. Vakapfumawo vari mumapalasi avo vachizvidyira. Asi chandoda kukuudzai hechi, hakuna musodzi unoyerera mumatama kana smile inouya mumatama isingacherechedzwi naMwari. Mwari vanoona everything, vanenge vari in control. Tikaziva izvozvo, anxiety yatogara tinayo kuti saka zvichazodii inopera. We will live our life tichifara to the fullest, knowing kuti Mwari vari in control. Those things zvokurarama life to the fullest, iwe uchitambura, haiwanikwe nemunhu asingatendi, haiwaniki nemunhu asingateveri manual the Bible. So psychology dzedu dzinongobatsirika just if we follow masteps akataura muBible. Tichienda papoint yekupedzisira is to train our soul by discipline. Kuzvidisciplina tingati kuzvipa murayiro wokuti takati handifani kuchiita. Alright, point yekupedzisira ndeyekuti to train our soul by discipline. Kristu anofana kuonekwa matiri, but angaonekwa sei? Tinofana kutraina mind yedu our body, together with our body, to be disciplined. Tinofana kudisciplina mind yedu our body. Tinoiwana kupi disciplined? We use our manual, Bible riripo. By so doing, tinofanana naKristu. Ndo manual badzi inogona kutipa discipline. Tikava nediscipline, we can go through matambudziko tisingatyi. Tinota go through matambudziko tichishandisa uchenjeri hwakapiwa naMwari mushoko rake. Chinhu chakaoma kuzvirovera pamuchinjikwa, kuzvipa discipline, uchipinda mumatambudziko anorwadza, chinhu chakaoma. Asi makambozviona sei? Paunoenjuwa zvinhu zvinorwadza for the goodness, happiness yaunozowana kumapeto, peace yaunozowana kumapeto, haiwa inofadza. Chingangofadza nyama dzedu nemind yedu ndiMwari badzi. Ndofunga zvatiri kufamba tichitaura, patiri kutaura pese apa tiri kufambirana, hapana chakaoma kunzwisisa. Ngativerenge shoko raMwari, ngatitevere manual. Ndo paperera chikamu chedu chepiri chepsychology and Christianity. Ndovimba zviri kubatsirai. Kana paine vane mubvunzo, munongokanda mucomment section kana
kutaura panhamba dziri paskirini kana kuisawo message or WhatsApp kana kuisa email paemail yakapiwa paskirini ipapo. Musakanganwa kusubscribe, kulike nekushare. Zvakanakira kuti vamwe vanzwewo mharidzo idzodzi. Zvakanakirawo kuti pandinokanda vhidhiyo ari kupotsi ari kujambei munoramba muchirinzwa. Kana pane pasina kuitirai zvakanaka, sunungukai, ndiripo, neniwo ndinoda kudzidza, hakusi kuti ndoziva zvose, ndinodawo kudzidza. Pandapotsawo kuti zvakati zvandataura hazvisi kuendana nemazivo amunoita, ndibatsireiwo, ndiri munhuwo seni. Minamato yenyu ndinoidawo zvekare, indibatsireiwo mukufamba, because kubata basa raMwari tinosangana nezvakawanda. Satani ungadai kuda kutirwisa. Ndinotenda. Zita rangu ndinonzi Tendai Julius. Amen.